Captain Jake, officer. Captain Jake, mkuru wema youth. Officer. Mada, ndati murimeze. Aiwa, tistese ndatoya kutozotora. Chichaitika. Vari kuti varohwa na Captain Jake. Iwo chita nyaya yacho enda kuendotsvaga lunch. Nyaya yaCaptain Jake iyi inenge yepolitics. Arohwa uyu kauyu anenge weopposition. Ini ndatoti nganditize because vakomuna vemusangano vanonetsa. Vanosara vachipedzerana nascrewdriver. But nyaya yacho inenge yakatopera kudhara zvayo. Jeka kurowa ndopo wacho. Mukuru wamayote emusangano. Officer. Andowana nevakomana wake ndichinamana maposta emabyelection. Svika bye. Handiputitsa officer. Kanzi ndisiwe neopposition isusu tiri vatengesi. Mada. Chimboenda imozodzoka zvamai manje. Manje sanje nakura mandokeni. Ndobva pano ndine mari yangu. Saka imbogara pabhenji apo timbotaura newe kurohwa. Ndipe mari yangu ndiende ndinotengesa madonuts angu. Mada. Munombozviziva here kuti vending haibvumidzwi. Unombonzani? Nonzi Brinko officer. Saka uri opposition.